quality. Creative studio zinabika mavideo, photoshooting ne editing. Ngoravira recipe yauzosiya futhi kuchajura zvinonaka semuchero weEden. Creative studio zinabika mavideo, photoshooting ne editing. Ngoravira recipe yauzosiya futhi kuchajura zvinonaka semuchero weEden. Mamukase Zvirise zviri kufambe mushe zviri bhozve kuti dhu handiti ndodo chingwa kamukaka nemazai nemasamba neshuga right chingwa chiripo chingwa chiripo chiri mari 25 cents ha 25 cents baba 25 cents 25 cents ndaramu kuti chi 25 cents chingwa chakuda 25 cents 25 cents baba ko mazai mazai $20 $20 mazai $20 muri serious here mndani unza mari $20 sugar izvo sugar ikuita 25 cents as well. Okay 25 cents saka zvinhu zvanaka mudara zvinhu zvakunakidza manje nyika $2 inokwana zvese handisi inobva inokwana ndobva takwana maswits $2 ndine change yako kuno muri unipa change pa$2 ipapo neche zimbabwe yakunakidza manje saka ndozvikutoitika ndozvikutoitika mwana mai ndo zvataishuwira zvinhu zvakufaya mudara aiwa zvinhu zvachipa zvakunakidza mudara life yakendeka mudara hei saka mondipowo chingwa chacho nemazaika neshuga nemukaka masamba acho pa$2 andopa handi zvinokwanazvo zvinokwana saka aya maniga era yes maniga pane matofi madenti akuita mariyo ngozi mafana wangu kana ukatenga $1 tokupa mamint nemaniga ivawe mahara mbazera mdara saka nyika yadzokera pakudhara bebe zvekudhara zvanaka aiwa correct mabhomu mdara nyika ipi osikareka taiti kana tikatenga kwaipuwa maswitsi emara ndozvakuitika ndozvakutoitika kumana nyika yakunakidza kumana tataona mudzwa kumana tataona mudzwa ndikupe zvinhu zvako alright my business advert creative big jet the house of entertainment creative studio zinabika mavideo photoshooting ne editing ngoravira recipe yauzosiya futhi kuchajura zvinonaka semuchero weEden. Gogo pano gogo mune room aiwa kanishamwari aiwa chi aiwa unongouya auna zvimwe zvekuita aiwa apa wawanza damira kana 10 minutes ndapedza kutenga zvinhu zvangu shamwari saka nezviri kungoti uchicha waitepa aiwa pana sori yauri kutaura apa sha pana sori yauri kutaura kana wana apa sha pana naswere untaura damira kana 10 minutes ndapedza kutenga chingwa changu nemazai angu mani ino zvinhu ndinochitenga ni next time chamuri kuona ukanonoka ka ukasadairwa ka ukangonoka kaona kana ukasadairwa unombodzokera uzodzoka chiona zvinhu zvakonza wandiwesta apa shamwari wawesta apa shamwari auniburitsa mubhajeti shamwari sadaro next time chiude nezuro chatakataura nyaya yemalines eteleso ndasangana nembedetaura nyaya yenight bundle yariyo $1 gig kubva na11 kusvika 5 am oraiti nyaya taura nezuro here mamuchida line ukati hamuna chitupa chenyu here paipa nandisina chitupa ndandasiya chitupa pateni saka uri kuti iwo chi pateleso ndachiti teleso izvi zvakawanda zvakunakidza zvakafanana nekuti whatsapp bundle rachona remwedzi rinotangera pa$3 $3 whatsapp bundle mwedzi wese remwedzi $3 saka ita kuti ti zvinhu zvacho ugara uri musota handiti kwechi chichi asi drivers license akwete iri debit card reteleso zvatikutaura isusu ndezvoti kana une mari mutelekeshi nokwanisa kuiswaipa pane any tv edza pamuchato parufu pachibhurani vanhu vachida kana vasingadi aiwa ndakutori deadline chibva utondiitira zvinhu zvangu toona kuti zvinoshandei kana chiri chokwadi ndinombira chitupa chenyu ndopandakachokwadi mukoma aiwa chitupa ndinacho mda izvozvi whatsapp bundle yetelesio yemwedzi inotangera pa$3
$3 $3. sure $3. mdara mwedzi wese $3 $3. whatsapp bundle regai saka zvakarongeka zvine musoro Handitika. teleseo ndo zvamafunga izvi Teleseo yakachipa. teleseo tomoinzwa ka teleseo go Tell someone. tell Don't tell someone someone yacho. mama pedza angu nechipa changu saka thanks mdara ndika bo saka ndinobva ratotangotoshandai Rakutoshanda izvozvo kana kurisa mufoni. apeni yenyu ka ndachazokangana nepeni Handitika. Maita bo. aiwa thanks very much Handitika. aiwa bo Ndazwa maita basa. aiwa maita basa Ndizvozvo. handitika iyo mbana Ngo. izwazvo ndinachida kubvunza kuti kuteleswa mutengesere mamwe maproducts akatonge chingwa baked beans mukaka Madakiro lezvakachipa here boss. aiwa zvinhu zvine zvakarongeka Aiwa hakuna pari zviro bachata ari mabhosi avo. Apesa kutengesa kana nefuel. itai muchitengesa zvine chingwa kana nefuel chaiyo Handitika. zvingonotengeka kwamunhu Ndazwa boss. Alright, tiri bo Sharp. maita basa Ndaenda. Alright. It's all about business. Fire Muchida my wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida kushambidziro mbasa enyu. Contact Creative. Creative studio zvinabika ma video photo shooting